11 September 2024 ndadzoka manje ndine nyaya imwe ndiri kuona panapa vakomana pari kunzi patovhurwa chimwe looting something you know zvema looting ameno vanoti looting scheme Zimbabwe we understand kwa kune Muzilikazi Day yakaitwa and it was good, everything was good. So this is why everything was in order and people were celebrating, people were enjoying. Now tulikuona imwe yakubudiswa panapa kubuda neku ZANU-PF iri kutaura kwe iri kushamisa vanhu vakawanda iri kunzi chatangana 9 o'clock musi wa 15 September inenge iri Sunday pari kunzi hanzi munhu mutapa day 2024 Great Zimbabwe Masvingo zvakaoma wedu vakutoitawo yavo but zvinotaurwa zvipera nawo chaita kuti uye panapa nenyaya iyi sinoti kuti ndangoona kana kuti pangu pari kuitwa munhu mutapa day chinchi pane zvinhu zvatrigger kuti ndizokwanisa kuuya panapa chikuonesera pari kunzi pane mari unoshandiswa ikoko yekutaurwa panapa iri kunzi that rally will cost taxpayers money over 2 million US. Saka inini pandanzwa nyaya indati what 2 million how now iri kurwa so pari kunzi matenda chayo anenge achita 200,000 chicken in pamwana wese anenge achisvika ikoko achinodya inenge ichita 500,000 mwana wese anenge akabata chake chibox achidya anditi transport mabhazi agarega chitakura mwana wese kubva kubanzvimbo dzakasiyana siyana ari kunzi ari kutosvika ku 600,000 VVIP escort allowance 500,000 others nezvimwe pane tumwewo tumani tunozongoitwa katuma extras zvinhu zvinongozongomhanya kudiditi kuna vamwe hamuzo apashayikwe panongodimbo kana maribhoni apashayikwe chekuti chinenge chingowedzerwa ipapa saka chinozongonzi maextras anenge ari kuma 500,000 zvese izvi ndo zvinhu zviri kutarisira kuti zvingange zvichikoswa panapa list iri rabuda according to Children of Zimbabwe War Veteran Association ndo vabudisa nyaya ndo varikutaura kuti mari iyoyo ndo kwaichatisvitsa senyika. I understand kuti mune maonero akasiyana siyana, I understand kuti mune mazivira munenge muchiita zvinhu, but inini ndinangoda kuone panapa so that ndikokuzivisa just in case muzotanga kubvunza dzimwe mari dzakuzonzi dzikuperera kupi. Saka list iro ndiro ndaisa vanhu marisa ndivavo vandaisawa zvakwamuri kuti muzoverify kuti nyaya munoona se cause I understand kuti ma problems senyika akatotiwandira. Nyika ine ma problems obo. Mishonga kuzvipatara hakuna. I don't know vamwe vanotikana vakanzwa nyaya iyi vanoti uri kunyeba uri kutaura zvinhu zvako zvekusora wako. I don't unoona this part ndosaka chifarira kuenda kuna machechi aya asinga anoti atende kuchipatara. Ndakatozozviongorora kuti why vachinyanofarira vanhu vakatoweka vakatoona kuti kata macost ndikati macost saka vakatoenda kune machechi zwa anokata macost wa. Saka zvimwe zvese zvine zvakuzoitika macost ananga akaita se vanenge vakakata kudhara ndo zvandakaona ipapa saka ukazonzwa wanzi chinchi usambonyeberwe ndo zvinhu zvitoripo but saka kune umwe munhu kuti apite chechidzo zaaite zvese zvezvi azvinzwa nani izvi muZimbabwe ni mumwe wekuti haadi zviko zvisina basa anongodzwa kuti ndakangonzwa kuti pakati pari kuZimbabwe ndo kuchipatara panongo ndaenda kuchipatara unoskonze saka yocho uri kunzwa yoparada prescription wakunyorerwa saka zvinhu zvacho izvo zvazvimo hatisi kuti nekuti hakuna mari but mari dzacho onai kumwe kwadziri kunzi dziri kuda kunoshandiswa ndo zvinhu zvinoita kuti vanhu vakawanda temperature chest tetakunzwa ichirovera handinenge ichirova ichidai saka tikangonzwa nyaya dzakadai so hana inenge yakurova ichidai so faster wozvinonga kuti vakomana what more zvinhu zvakadai so zvikangoitwa 5 pagore katoka 10 million karowa ka 10 million by 5 years kana katoka 50 million kasina basa rese by dzimwe 5 years saka unozwa wanzi kubva marali avo ese vakaita iko zvino zvakadya kana 3 billion. It's possible zvinoitika but anyway ndangotidarika nepanapa ameno munoona sei nyaya muri Zimbabwe ndangodarika nepanapa ndichingokuzivisai zvinhu zviri kuitika kuma updates atiperehwe.